Hello viewers, welcome to my channel. If you're new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss my next video. Kune ava vakatosubscribe kudhara tinokutendai nerutsigiro rwenyu. Ramba muchingotitsigira ndinotipa manyukunyuku nesimba rekuti tirambe tichiendera mberi kutsvaga nyaya dzakasiyana siyana kuti tipore chikuigirai kuti muzotapirwa zvenyu pane ino channel. Nyaya dzedu tinodzitora kubva kumasocial platform akasiyana siyana, ingava Facebook, Twitter, WhatsApp, even Instagram. Kwese kunenge kwangobuda nyaya dzinonakidza tinorova maraundi chingonokutorera chikuigirai pana kuti muve muchizotapirirwa. Sekuziva kwenyu Boss G nezuro vakanga vaine birthday party ravaiti all white party, uko kwaikoko vanhu vakangopfeka zvinhu zvichena zvoga zvoga, ndo vanhu vacho vaingodiwa ikoko. Vanhu vakaenda vakafara vakapembera vakanobatsira mukoma Boss G kutenda Mwari nekuchengetwa nekusvitswa pamakore avakasvitsa nezuro. So after vanhu vafara vadidi, ndofunga kuti kudhakwa here kana kuti chii handizozivi. Saka vanhu tingati vanhu vakada kukoresa Boss G nekuti vakanga vapiwa chikafu chemahara nedhiringi. Vanongoziva kana vanhu vadya zvemahara vanotanga kunzwa manyukunyuku, vakutanga kungofara ngotanga kuti zvese zvese. Saka pakazoita imwe timu inonzi timu Ginimbi, iyo yakazenge yakutanga kuzokoresa Boss G, vanhu vachiti Boss G ndombinga. Passenger akundwa na Boss G, passenger hapana zviripo. Saka nyaya ndinayo nhasi ndaitira paFacebook papage reZim Celeb yenge ine caption yekuti #team Ginimbi defending Boss G, hands who is passenger, zviri safe here, waiting for Twabam's reply. Panga pane mufananidzo wevanhu vengwari kubuda vachishaidzera vachitaura zvavanotaura zvakasiyana siyana, vachinyombedzera passion Java and vachikoresa Boss G. Vangagodi andivangori papati yaBoss G, saka it's obvious vaitongokoresa Boss G. Sekuziva kwenyu passion Java munhu wekuti akangonzi tokonyo anotodzoka achitoisa clapback, anotodzoka anotopindura, haambozvinyararira izvozvo. Saka apa tauda kuchiziva kuti vanhu vemucomment section vanofungawo kuti kudini mufananidzo waburitswa apa vanhu vachinyombedzerani passion Java. Ndikatanga kuverenga macomments. Comment yekutanga inoti you have no right on this release being played. Pfuma yacho unoidya naniko, usina vana unoidya naniko, singing zvangu, wondering if Baba Shero was there playing this song. Java clapback will be hard. #saga, it's a word for its own. This is what Popton and Alan meant when they sang kufadza mutengi. The pain yekuzopesanisa makumbo wakananga kumushikashika uchisiya garaji rakazara mota. Apa kubva ikoko unototaimira vari kubuda uchibvunza kuti muri kuendawo mutauni here muchinodropiwa paCopacabana. Murume mukuru kunyenama kunge dhongi riri kudya chiguri, praising another man. For the first time I should admit it's not the deep underlying problem tine basa. May God bless my future husband wherever he is, whoever he is, such that he doesn't have to praise other men in such a way over a bottle of alcohol and free food. Amen. All the white party yehembe dzemubhero izvozvi kumbare white is iri kunetsa kuiwana. Team Ginimbi, team Beka break in. No offense or jealousy. Mamwe mapati aya, I hope they are not of bad use. I can be poor but handizosviki pakuzonyengerera mumwe murume nekuita ihemeni nondaramba. It's going to be a very long week. Avamwe vakutoti pazvichasvika munzeve dzapassion Java hazvimiri mushe. Passion Java can clap back and haatojaidzi zvezvo kuti hanzi handichitina basa nezvemunyika wati mushuro makambenga zvitaura kati handisina basa nenyaya dziri kungoitika kwese kwese, ndakuda kuconcentrata neshoko raMwari. But pakangonotengwa ranjisi chete takamuona anamirira posters muroad akanzi Saka. Uyo Ginimbi akadzoka akati inini handiiti zvana zvemaposters, ndinoita zvemotikari. Let's just wait and see kuti
Passion Java achava achiresponda achiti kudi. Musakanganwa kusubscribe by notification bell so that you cannot miss out. Just check out, wait and see kuti Passion Java noti kudi. Pachangopindwa na Passion Java tinodzoka tichingokudza kuti azopindura achiti kudi. Musikere zvakanaka.